Mati auya. Mati makabada. Mati nemunhu wacho zvauya. Mati nemunhu wacho. Dola mati pondo nemunhu wacho. Auya Max. Maiwe mudumbu mangu kani. Ai kani. Makabeji. Mati. Yo, kondadya iko. Kuti rupisa rondadya. Mbuya ato. Chenye Chiko mbuya atoki. Munoti maninja akabikwa chokwadi. Pachena pakadai. Ndinoraramira iko na ime vere. Kuzvanyanya kudi vana munao varingira ndamwari Switzerland. Amwari. Ndochitirege ndinyeperwa anangu kuti ndiwane kamari ka extra kekuisa muhomwe nekuti ndinenge ndichida kamari kehamba nekubhadhara zvimwe zvikwereti. Ndozvingati mupe. Ndokuchinyepera ana ndikati ndahwara makumbo ari kuzvimba. Madziso ari kuda kuparwa, ari kuda chiremba. Saka vari kuramba here vana vanchi? Kuti nditi mai sezvo mati muri kurwara tatotumira mari kuneve Easy Health kid. Easy Health ndochichocho. Apeno ndikati anoda kundiparika here Easy Health acho hanzi zvinowanikwa zvinodownloadwa paGoogle Store nepaPlay Store. Kada muchida kurapwa mai tatobhadhara bhiri ratorese. Chiremba ariko ikoko mishonga yese munotopiwa. Saka zvino tochiraramire fisu tanga tichinyepa ngeana edu ari diaspora. Anonga asingationi kuti tiri kurwara ndika nonyanya mbuya adhuki zvimwe zvacho chocho. Kambuya kasaka kuti mari. My parents. Sada undigumbura iwe ndipe mari yangu. Ndipe $50 yangu. Ndipe $50 yangu. Sada undigumbura. $50 yangu. Ndipe $50 yangu. Handiti uri kuseka kuti vana vangu vaisa mari ku Easy Health. Handina mari yandinokupa mbuya adhuki. Magara na pangamuchira.